kurirwa izvo zvina ndizvikwanise asi ndine madiro ane angu anamwe munonzi zvandekera naenda kumushaka unobika sadza semuroro guri mona kudai kurenye handiwo munhu wako ndiwonogara kai unoziva kuti kangwesa ka one speed kure anodi anokwana ukakaisa unonzi vachiti wedzera iri kurete murume wako imo ubvati mama hape wedzerai munouraya munhu nenzara wedzerai ndakuudza iwewe tatende unobveuka wedzera iwe uchiziva zvokuti ari dini ari peri iwe wedzera tinokwana here mama ndaisa futi rimwe wenzi aiharare nyama isachidya iye akakudza kuti handini drastiki ndinoda sai newinyi ukada kuisa mapiro muna murume aisirwe mapiro mashora amainini kana zvo zvamunoita kumba mashora muno murume aisirwe mapiro asi iwewe muri tubat anomudza kuti ndinoda chii wii but kana wakangwara tetende isachidya chacho onzi ibvaimaisa nemusana isamusanawo achigura kuti iwe bebiko kuti iwe utinda handidye zvinhu zvauzvidi kuti miraiti chinji uchingoti chero meseji yadini because vaosi vanenge varipo unongochero meseji yadini dzimwe hondo anotsvaga kuti mama chana achikuudzai zviya kuti mama chana achikutaurirai kuti nyama idzi madzidivi nyama idzi madzivhiringisa uri kuona kuti tunhu twatinopesana tinotozina nebasa rese hallo chero akatandara namama mama vabva kumusha vabva vauya kuharare kwamunogara imimi vabva vatandara kusvikira midnight iwewe kana uchienda kubasa mangwana ingooneka mama mangwana kubasa indaakudini ndaakunorara woenda zvakunorara usiya vairi vachitaura kwirikwitire gore riya mwanangu ndakagara paorara hospiti pagoma apa sinisi manzi gwirikwiti risingape uchibva mugwirikwiti ndomwarwara nepauro pakaita mota wabva ipapo pawadzingwa chikoro gore riya ndikachema muofisi maheadmaster iwe rara ndani hedzo dzaudzizive ende kodoko dzakaitikawo dini haudzizive but kana twerufu dzachaya iye anewo pachaudza mumaotida dini mamandane tachiregai ndinozorora tinoona namangwana iwewe fanogara kuseri kwedho kwangonzwa vaonekana chetoko tirega kuita benzi manje rinobva rati guduguru musoro kuti manje nini manje kana atoda izvo ngaarekogona mayake ikoko matoratidza kuti ndinaye ari pana ari kuite izvo zvandizi anobva afana tsama handizi uri kukundika mwana wangu iwewe peka your best outfit yekubedroom ende zvakuseri kwedho achingovhura obva ati tara brodho zveumwe zvadini zvapera tapite zvekupi kana akati kungoti ari kusvika achirare anga achinyepa manje because juti rekunoku nemadiro ekunoku akutotanga kunati werufuku tosvikawo kumatu mangwana ndianoudza mama yega kuti mama nhasi rukasika kurara nhasi tinodini tinokasika kurara anozanikanonoka zvinoipa mberi but manje chituta chemukadzi chisina wisdom imwe nyaya tatenda you must be a woman full of wisdom nyaya zhinji dziri kunetsa madzimai emazera enyaya kushayiwa uchenjeri ende uchenjeri haubve mumabhuku uchenjeri haubve mutv uchenjeri haubve pafacebook facebook havasi tete vako uchenjeri hunobva kuna mwari you need to pray for wisdom kuti mwari zvandamumba seizvi I need wisdom from above how to deal with tanaka how to deal with myself how to deal with my family dzese dziri mbiri unotoda wisdom kunzwikwa here asikana uchenjeri ndowa makashaya paya pamaita hanzvadzi yenyu ichiri mhenyu yekubhorodho muchiti mukafirwa kumusha imini mainisiya manyoro akatsamba mesa panestido tete maingurive vashaika saka manje bhuti pavabenati vauya kuzonditora tatoenda obosiya nekipa nekitido murume achivhura dho kuda zvemagwara wangu odzirimani namaya panekitido vavabenati maswera se taswera mambo waono kuti vanenge vaenda kumusha wambapiwa tsamba yene kakii wovhura zvawopinda mumba mwari akazoti zvichiramba zvichiitika budhi baba benadho akabva wasofa saka izvi mamuna achakutakurai kuenda kundufu ndopa makuti kana mafirwa muti kwarumwei
Hanzi tetwa. Iyo ramba kadi. Agani. Kana kuti kubvunza saka muchaita sei? Kuti kama ndikubvunza kuti njenge zvirenge, mauya ufa, kuti kubvunza kuti muchaita sei? Ndenge aiwa wakamudzidzisa kuti zvekumusha kwangu tinoita tega. Never teach Tanaka kuti zvekumba kwei munoita nika. Kana kwaitika chinjiro tete vakafa.